Ronald Ngulube muridzi wenziyo inonzi Getaway yakaimbwa naMadam Boss, Jaden Paradise naDenzel has issued a statement akati anyway nziyo ndeyangu. Welcome back to your channel. Please don't forget to like and subscribe. Nziyo yatoita viral nyika yese yangova Getaway asi varidzi venziyo vari kuti hatina kuwirirana kuti nziyo iyi irekodwe kochiko chamuri kuita naye veduwe. So the statement reads, in 2016, Ronald Ngulube wrote and recorded the song Getaway at Diamond Studios, then located in Ashdown Park, under the production of Isaac. Ronald is the sole and rightful owner of Getaway, including every lyrical and creative element of the song. The song was officially launched on 31 December 2016 during the Heartfelt International Ministers March overnight event, a performance that remains available on YouTube. 2020, Ronald discovered Getaway online, falsely attributed to an artist named Jaden Paradise. Despite approaching him to address the matter, Jaden denied Ronald's ownership and insisted the song was his. This year, without Ronald's consent, Jaden Paradise re-recorded Getaway with Denzel and Madam Boss on 14 December 2024. Upon seeing the song online again, Ronald reached out to Jaden, who once more claimed ownership, even posting on Facebook that the song was his. The post was later edited to remove the word written after public backlash, but the initial claim remains unacceptable. Following the public outcry, the YouTube description of the song was updated to acknowledge Ronald Ngulube as the writer. However, no agreement, past or present, was ever made for the song to be recorded, distributed, or altered by Jaden Paradise or any other party. This behavior is a blatant violation of copyright laws and a disregard to ethical standards in the creative industry. Ronald Ngulube's management is deeply disappointed by such conduct and is exploring all legal options to address this infringement and protect Ronald's intellectual property. We also formally demand the immediate removal of Getaway from all platforms where it has been unlawfully published or distributed. We urge all stakeholders in the music and arts industry to respect copyright laws and uphold values of integrity and creativity. Such actions not only undermine artists' hard work, but also erode trust within the artistic community. Ronald Ngulube management. So guys, ndo statement ra issue wa iri ne management iri kuti atina kuwirirana kuti nziyo iyi iburitswe zvakadai. So we did not want it to be re-recorded, and again in as much as people have made noise, Cat family kunyanya vakaita noise vakati nziyo iyi tinoiziva iyi de mambo tarisisa zviri kuitika. They actually went back to the description and they changed the description vakati written by Ronald Ngulube, but my rights acho in as much as they wrote the song vakabvumirana here kuti nziyo yaakanyora ive ichiperformewa nana Madam Boss. Hey guys, pakaipa zvachose. Recently papa nenyaya dzana Kenani dzakabviswa hapo. Iyoyo takaziya tese kuti it was not theft ye intellectual property. Yanga ingori nyaya yekuti havana kubhadhara zvikwereti. But at least there was that creativity that came in there. Ukuokozoti Ja Signal waingotora baba charamba sezvavari ongoisawo rake voice nerechigeto yuti ochinja malyrics oikanda pakadarapo. Ndo zvatiri kubvunza guys kuti what went wrong. Creativity yanga yakangonaka wani indakazviona ndikati iye mufana unonzi Denzel une utsva hwake uyu ndiye unoda kuimba nziyo inenge kamuseve inenge chi. Yes, inonakidza zvayo, but ndaifunga kuti timu karana mudiwa hudhu rena F word chini richiinda rakadaro. But anyway, mukomana abva angokanda uri museve zvinoratidza kuti aiwa he never even thought about it. He just sang that song and mining vakangopindawo vakangotiwo hauzvare haudini mbereko chino Getaway zvikangofamba zvakaenda zvakadaro. But guys, tiri kuti if this is true according to the management zvavari kutaura aiwa tisadaro nai guys, tisatombodaro zvachose. Muri kuti ye Ronald ndiye anga asingade here kurekodha nziyo yake again kuti iite viral. Now they are actually getting money from this video. Vari kutonyora ivo kuti yes, the song was written by Ronald Ngulube, but yanyorwa kunzi hapana munhu achabvumidzwa kuita copy and paste, hapana anofanira kuita this and that, infringement and all. So meaning kuti they are claiming kuti the song is theirs.
This is quite embarrassing. Honestly, guys, it is embarrassing. We never thought kuti tichasvika pane runo zuva tichitaura kuti vanhu vakaba nziyo isi yavo. Aiwa, guys, yes, it is viral. Yes, we're trying to groove the song. We thought to teach her to pin some new year, but I think we would rather go back to the old version. Yangulube and this vision, guys. Please do not shoot the messenger. Trikuda kuti pa platform pana patingo ita fair. Maititi kana wakaba munhu wese tinongouya pano totaura kuti maititi baba zvadai. Kana wa Madam Boss atifaniri zvakare kuita sugar coat. There is a problem nziyo yabiwa. And chimwe chinhu chiri kuitika ndechekuti hatizivi kuti ivo vanga vachiziva here, since she only featured in the song. And Jaden Paradise maybe ari kuti nziyo ndeyake asi hana kuudza the other parties that were involved kuti nziyo iyi takaiwanepi zvechokwadi, because remember some of us, we don't really go online to check who's doing what when, and nziyo dzinenge dzakarekodwa kumachechi, kuinternational heartfelt whatever, and we are not part of that, and inenge isina kumbonyanya kuita viral. So kana wazongowanawo chance yekuti uimbe inde out there, then you actually ride the wave and take advantage of that. But tiri kuti isusu kana zviri izvo zvakaitika, aiwa Madam Boss vanofanira kuregera umwe mwana ozvidyirawo mari yenziyo yake. Manetizens ari kuti iwo the only solution iripo ndeyekuti yes, nziyo yatoenda viral ngaichiregwa ichiimba, but Ronald Ngulube ngaise copyright claim kuti patino streama paya mari yoendawo kuna Ronald unowana something. Yes, ivo vawana fame, vawana spotlight, zvafamba zvakanaka. Vana Jaden Paradise vacho ivavo nana Denzel Official takutovaziva, zvafamba zvakanaka. So right now we just need kuti Ronald Ngulube awane something pa song yake. And remember kuti this is not the first time. 2016 akamboedza futi kuita reach out kuti wedwe iwewe Paradise rega kuridza nziyo yangu, but Paradise wacho anenge ane musoro wakaoma. So guys, sezvandataura zviya vatonyora kuti all rights reserved, no part of this publication may be reproduced, redistributed or transmitted, chichi zvese vatotaura, and nziyo iri kutonzi ndeyavo. Yes, in as much as they edited kuti written by Ronald Ngulube ngavataure chokwadi kuti chii chiri kuitika. So vamwe ndo vari kuti sezvataurwa nemanagement kuti we need this song removed totally, zvitori right izvozvo. Kana vanoda kuona Getaway vanenge vakudzokera kuHeartfelt International vonoionera ikoko. Vanenge vagonawo kuita mascreen record izvezvizvi fanai matoita motobata Getaway yacho iyoyo, because anytime from now aiwa zvinogona kutongoshata. Madam Boss vanogona kungo sara vangu vana machallenge papage yavo asi nziyo yato disappear. Do leave your comments on what you think, guys. Is it fair kuti mwe mwana akagara pasi akanyora nebhiro yake akazviitira zvinhu zvake intellectual property, isusu tozouya because we are famous and then we just take over nziyo ya someone? Guys, this is very painful. Imagine kuti dei kwakanzi Kenan yaitova yema-prisoners iya, handiti musikana iswera kuchikurubhi. It should be the same. Ngatishandise ya district imwe chete yekuti kana kukakanganisa ningi vese vanongopuwa shamu imwe chete, shamu kumunhu, nziyo ngaibvisiwa.